Chokwadi vana vangu havana peace. Amatori na peace, especially ari andile ukuti kabata banga so andaka kuvunduka kuti muda undibaya. Vana vangu vari kuda someone anova cancela kuti vanzwisise. Saka vanhu vanotaura ende vanhu vachiri kutaura vari kutaura zvavanonzwa kuda, but it's not my fault. Tiri kuno kudare reMbare Magistrate Court uko kwatauya kutongwa nyaya ya Thomas Nyamunga. Nhasi uno mukoti apindira nyaya yekutanga yemedha imwe yechitu yeattempted murder iyo yazonzi adzoke zvakare pamberi pedare musi wa17 January. Azopinda zvakare mune rimwe dare maanga achitongwa pamusoro pemhirizhonga mushure mekunge arova Nidmo naTracy. Tichitaura naMai vaAndile vati Andile mupenyu akabuda muchipatara asi mavanga achiri kuonekwa, uye vati vanotenda kuti Mwari vakachengetedza upenyu hwaAndile. Vachiri kurwadziwa pamusoro pezvakaitwa naThomas. Vatati kunyange kutarisana naye kutaura naye havangambokwanisa nekuda kwezvavakaitirwa naThomas. Ndichitanga kumuona Thomas nangonzwa mwoyo wangu ungoda kungoti iye ngangu. I think hatikwanisi zvedu kujaja, but ngarangoitwawo sezvamaitiro akaita mwana wangu, because ndichiri kurwadziwa. Nditori neronda riri kundirwadza each and every day, zviri kundibata pakati pehana yangu, ine ndichiri kubatikana zvakatonyanyisa. Akauraya mwana wangu for no reason. Muchiri kugara muimba makaurayirwa mwana here? Yes, ndomandichiri handisandawana imba. Hamusati zvichireva kuti muri kutsvaga imba yekuti mubvepo. Ndingade kuziva kuti vana, nekuti tikuona kuti vana vaviri vakanga varipo pakaitika chitiko ichi, vari kurarama sei muimba imwe chete iyoyo mavari kuziva kuti ndo makafira umwe wavo? Chokwadi vana vangu havana peace. Amatori na peace, especially ari andile ukuti kabata banga so andaka kuvunduka kuti muda undibaya. Musikana wacho hatokwanisi ndini kugara mumba machona aritori ega, anototya. Ndoto nguva zhinji pandine ndichibva because ndakadzokera kumusika, because ndopati one woman ere ukatomwana aripo pamba hatodi infect kutoti agare ega. Saka vana vangu vari kuda someone anova cancela kuti vanzwisise. Zvichireva here kuti vana vasati vaona rubatsiro rwecounseling? Infect vakangokanselwa vakaenda kuchitungwisa mba kwemunhu wangu vakansela ka1. Havana kuzombowana imwe hope kubva ipapo. Saka vari kutoda counseling yakasimba chaizvo. Vanombotaura here vana nezvakaitika musi uyu? Vanotaura each and every time, vanototaura. Ende mumwe wavo zvichiri padhuze vanototaura. Sometimes ndotozomboati iminyarara yenyaya, vanototaura each and every time, especially vakaona zvinhu zvemumwe wavo. It's like hembe bhutsu, vanotaura because zvichiri futi kutovabata. Seuyu Andile anoenda naye kuchikoro, anototi vanotaura. Tiri kuona isusu kuti mushure mekunge paitika zvinhu zvinorwadza kudai, vanhu vakataura mashoko. Pamashoko aitaurwa nevamwe pane akasvika munzeve dzenyu here ekuti mungade kutaura nevanhu vanzwisise zvinhu zvamuri kuita go through imimi? Vanhu vakandijaja ende vachiri kutaura ende vakataura, but havasi kuunderstanda kuti the situation kuti zvizosvika apa. Inini muridzi wenyaya ndinokwanisa kuunderstanda because bhutsu dzandakapfeka ndiri kunzwa kuti dziri kurwadza pakusvika paro. People
vakataura vamwe vachitondidiscourage, vamwe vachindituka, vamwe vachinditi I'm useless, but I am not useless. Ndofunga inini kubva baba vana vachishaya ndakangosirwa vana vangu vese vari 3 handina kubasa kwandoenda, ndorarama nevending. Ndinoenda kuZambia, ndaienda kuZambia ende ndinotoenda kuZambia, vana havaisara vari 3. Ndoenda kuBotswana, vana havaisara vari 3. Kwese kwandada kuenda vana havaingosara vari 3. But nekuda kwokuti chinhu chinenge chichida kuitika ende hauchidzore, ipapo vanhu vanofanira kupanzwisisa because handisi useless. I sacrifice kuti vana havadye. Yes, ndanoenda kubhora, handienda kubhora manheru, but ndakabuda makuseni ndichibva ndazodzoka ende takanonoka kudzoka because hatisiri kutamba, dai taitambira kunational sports ende nguva zhinji ndinotoenda kunational sports ndodzoka in time. Inyaya yekuti takanonoka because tataenda kungezi. Saka vanhu vanotaura ende vanhu vachiri kutaura vari kutaura zvavanonzwa kuda, but it's not my fault. Mwana uyu hapana pando apply kuti ndinge ndinzi ndiiti munhu mari ndiurayire vana. Mwana uyu ndakamusirwa aine gore 3 months baba wake vachishaya. Ndakashingaira kusvika paasvika nanhasi, ndikamuendesa kuchikoro ndiri ini, ana munhu akandiwo. Saka please ndikukumbirawo, zviri kutondibata muchiona ndichidai so. Bozi mukada kuteerera pandakaitwa interview mukatoteerera voice rangu, andiro voice rangu rarakatochinja nokuti ndaibatikana. Ndiri kutorwadziwa nokuti mwana wangu akafa, ndaisada kuti mwana uyu afe. Saka please mbomirai kundijaja. Munhu anondijaja ndiMwari kwete anyone. Musi waurayiwa mwana, umwe weshamwari dzenyu anoti iye makafona muchimuti chimboenda kumba unonditarisira mwana, tingati here mune zvamainzwa imimi saamai kuti something is wrong? Panguva iyoyo handina chandaidira, ndaingangomuti enda unonditarisira vana, kuti ndakangomuti enda handina chandaifila infect kana kuti hana yangu yarova kana kuti shepa pasina. Ndamuti enda unotarisa vana vangu kuti vari safe, kana baba ava varimo vaudzwa kuti vaite sei vabude vaendi. Ndozvinhu zvandaidi, pfungwa dzangu dzandaifunga ndaitofunga kuti vangu naundirepera mwana, ndozvinhu zvakangouya mupfungwa mangu mwana wangu musikana. Sei makafunga kuti anokwanisa kudaro? Kana kumashure tingati here kumashure pane pamwe pekuti munoti ndaiona mared flags ehunhu hwake zvaaita? Hunhu hwake chaiwo anga akahuvanza kudai, but kurova ndokwandaingofungira kuti munhu uyu nezvamapopotera ari kuita for the meantime pfungwa idzodzo anogona kungodzifunga semunhu womurume. Ndopandakati ana chimhanya unonditarisira vana, ndakutoita se ndakuuya. Ndopaakasvika mumba ana, asvika mumba akatonti mamomzi hadhidhi vatori right ava, vatori bho vari kutonzwisisa, imimi chiregai kudi popota. Ndikati ndandikupopota iye ndiye ari kupopota. Unechiwacho here kuti munhu ari right? Anabva atonti ari right, ndakubuda ndakuenda kutenga muriwo. Tinoona kuti munhu wenyu wamamafambidzana naye kwenguva, doro raainwa doro rakaita sei? Mungati here pamwe ane zvimwe zvaainwa zvaizota kuti azosvika pakuita zvivindi zvekutora upenyu hwemwana? Doro raainwa randonyatsoziva ndaimuona akabata kaspo, handina chimwe chandoziva chaainwa. Maybe kana ainwa inini ndisipo, bhuzina handisi munhu wekuti ndoenda kubva kana kuti ndinotsvaga zvakawanda, ndikatobva kubasa kwangu ndotoenda kumba kwangu. Mune here pekuti munoti dai munoziva panoitika chinhu, pane pamwe pekuti mumashure unoti nguva yaya ndakambenge ndatombofunga kudai so, pamwe dai ndakatama, pamwe dai ndakabva kuno? Pane here pekuti munoti mimi mukasvika munoti pamwe dai ndakadai so vana vangu ndichiri navo vese vari 3? Papfungwa dzandinadzo zvokuti pamwe dai ndakarega kuenda hangu kubhora, pamwe dai vana vangu vese ndiri navo vakapona. But nekuti unenge usingazivi makuseni wacho wakatomukira kuseni kumba, ndikatomubvunza kuti masi kumba kwenyu kunovava ugare, zvikanzikana ndanguya kuzokuona achitosekera atori munhu ari bhora, but ana ufunga kuti useri kwake kune dzimwe pfungwa dzekuti angandiurayire mwana.
kuzosvika pari nhasi zvekundibata ndikudi kunyika zvekundibata. Munhu wamaidanana naye nemunhu wamaona nhasi ari mubhokisi riya rekutongwa mungati munhu mumwe chete here? Izvezvi atova achinja, hachisiri Thomas wandoziva, achinja mhino zvaakungoita, atochinja totally. Tiri kuona kuti nhasi akanga anzi anouya kuzotonga musi wa20 December achibva azopiwa kuti auye musi wa3 December. Chii chakakonesa kuti chii chakaitika musi wa20 December? Musi wa20 December waingodaidzira it's like yakurasika njere, but hakuzi kurasika njere sachi, ari kufeka because atori normal. Nyangwe izvezvi tatomuona atori normal 100%, but munhu ari kuda kungobhaisa it's like akupenga akudi, haasi kupenga ende haasi kupenga, atori normal 100% ari kuziva zvaari kuita. Nhasi uno imi maona mukana wekutarisana naye face to face. Ane here zvaari kuratidzawo pameso ake kuti is regretting what he did, or pane here munoziva umwe munhu akatadza anokwanisa kana kutongotiwo sorry kana ambotaura nemi here? Ane zvaaita here kuratidzawo kuti zvinhu zvaakaita zviri kumubata? Haana chaari kuita isachi, but ari kunyara, haasi kukwanisa kutarisana neni face to face. Pese patiri kungomutarisa anenge akangotsikitsira kudai, haasi kusonza musoro wake. So maybe ari kuregreta kuti ndakazviitirei, because hatisi kutotarisana face to face. Ari kutoti ndikamutarisa then otsikitsira otarisa pasi. Kuri kuti izvozvi zvimapiwa mukana ari pameso penyu apa wekutaura naye, chii chamungade kutaura kuna Thomas izvozvi? Haina ndokwanisa kutaura naye pafeya chaipo, ndingatomurove, ndingatodzividze zvaakaita pamwana wangu pafeya chaipo, handisi kukunyepera because ndichititori nehasha dzakatonyanya zvinoti kutosangana naye bhadhozera kutozita sangana mustreet ndotora kana dombo, handisi kukunyepera here because mwana waakandurayira ndiye mwana waaisa padhuze naye achimuti mwana uyu anomuda, saka kumuda kwacho aida kumuuraya. Aiwa, haina handitokwanisa kutaura naye pafeya chaipo, handitozongwiri kana ndamuregedzera mbama chaipo because ndichiri kutorwadziwa nemwana wangu akauraya, kuti anga asingafaniri kuuraya mwana zviri kudaro. Zvodai anga akandimirira, infact taitotaura tese, chimira ainda kusvika ndipedzera koya akapedzera kundifonera, uri papi? Ndiri mutauni ndasvika, ndakuuya. Ndofunga ndoti moment yakabva auraya vanhu wazondamutauni, akakalculata distance yebva mutauni kusvika kumupfakosi. Hapo pakakanganisa, pakakanganisa zii. Kune vanhu vanotonga musha mungade kuti kudii? Handiziva hangu zviri mupfungwa mavo, but ndivo vanoziva matongero avo. Handingavati dai itai so, but ivo ndo vanoziva kuti vachaitonga sei, because haisi one. Nyaya idzi dzakati wandei. Tatoona nhasi uno apinda kaviri mudare, mungatsanangurira kuti imwe yacho yenge iri yei? Yapindira katu mudare, yekutanga yacho yenge iri attempted murder nemurder, then yechitu yacho yatazopinda mucourt form yenge iri yekundirova. Ndo first docket randakatanga kuvhurisa inini neshamwari yangu Tracy Rapson, ndo yekuti GV yapindira futi case 2 mucourt. Vanhu vazhinji vamwe toda kuzvinzwa zvichibva kwamuri mimi mai vemwana, vazhinji vakanzwa kuti kumufako kwabayiwa vana vaviri, vamwe vakanga vakutaura kuti umwe wacho ari kunzi afa, umwe mungatitsanangurire here mimi kuti mwana wechi2 ari sei? Akabayiwa akafa i1, then wechi2 akangochekwa haana kuzofa zvake, mupenyu, nditori naye, haana kufa. Ndapi mashoko amungade kutaura? Tiri kuona kuti pane mavanga atoratidza kuti Mwari vakapindira, mwana haana kuzourayiwa. Mashoko amungade kutaura zvichida ekutenda Mwari kuti tinoziva kuti pane umwe akashayika, asi umwe uyu hana upenyu hwakachengetedzeka. Tingotendawo Mwari kuti vakazongofunga vana ava vaifana kufa vese. Pfungwa dzake iye Thomas aive nadzo, waitoda kuuraya vese vana ava vari 3.
but nokuda kwekuti mumwe wacho akakwanisa kusurvive, ipapo Mwari vakabata vakapindira. Zita rangu ndiroitwa Stella Musha pano paDestiny TV. Tinokutendai nekuramba nerutsigiro rwamuramba muchitipa, uye vane vasati vaita subscribe tinoti muite subscribe.